Chatupinda live ngapombe. Tinotenda Mwari zvikuru manerano. Mwari ndi Mwari wakanaka. Ngaitende Mwari nechipo cheupenyu, the gift of life. Akusi kugona kana kungwara, zvakawanda zviri kuitika. But unongoona kuti kurarama kudai dzinongova nyasha dzaJehovha. So chinhu chakanaka kuva a mind, a heart of thanksgiving unto the Lord. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. Acts 28. Acts 28 from verse 1. And when they have escaped, and they knew that the island was called Malta, and the barbarous people showed us little kindness, for they kindled a fire and received us. They kindled a fire and received us because there was rain and it was cold. And when Paul had gathered a band of sticks and laid them on the fire, there came out a viper out of the heat, fastened on his hand. And when the barbarians saw that the venomous beast was hanging on his hand, they said among themselves, no doubt this man is a murderer, whom though he has escaped the sea, yet vengeance suffereth not him to live. But he shook off the beast into the fire and felt no harm. Howbeit they looked, and when he wished that he was going to be swollen or to fall down dead suddenly. But after that looked a great while, they saw no harm came to him. They changed their minds and said he was a god. So nyendi nayo nde zvakaitwa vanhu vapinda mudambudziko ndokubvapazo vane dambudziko nekuda kwezvavaitirwa zvakanaka. So tinoda zvakanaka kuti zviitike muupenyu hwedu, but zvinotoda wava mature, wakuandastenda kuti mukunaka kwazvo zvikakuchinja iwewe hauzokonzera here kuluza zvakanaka zvauya pauri, nokuti haasi wese ari kufa nokuti zvinhu zviri kunetsa zvakaoma. Mumwe ndezvekuti zvinhu zvaita zvakanaka, mari yapo akungorarama anyhow without care, and you can also die. I always tell this statement, but the breakthrough kana usina maturity ino-attract a breakdown. Kubudirira usina management ability kunokupa kutambudzika. The devil haapete maoko kuti wane better salary, haapete maoko kuti you are now married, haapete maoko kuti things are okay. He can still fight you at that level. Satani haasi wavarombo chete, anoataka futi kumari ikoko, ane a level of attack yaanounza. Saka uchiona kuti Satani anokunetsa uri lova, haakusiye nokuti wapinda basa, ane rimwe department reattack remadhimoni anoataka vanhu pabasa. Nokuti neimwe nguva hausi lova, but uri kushandira hapana. Itora atakiwo zvayo yakazvimirira iyo. Yekuti kuti gore rapera nongedzerawo chaitwa hapana, unoshanda here. Saka pari kunamatirwa vanhu nyaya dzeurovha unamatirwe, but une maresults anenge erova hapana chiripo. Why? That's a level of attack at that level. Akakunetsa kuti uchitadza kuroorwa, kana waroorwa unogona kuita shirikadzi uri pamurume. Tine imwe mukadzi John 4 akazotaura, anzi ndinoshedza murume wako zvikanzi handina, ndonza kutaura chokwadi nokuti pana ariko. Saka zvinoita kushaya murume uri pamurume, zvinoita scripture itoriko yakuti unotomushaya winaye. So breakthrough yakanaka ndoyatiri kutsvaka. Dai Mwari, I believe God for a great financial door, I believe God for better things. Ma better things iwayo ane a condition iri maari. Zvichida you are not ready to handle my conditions, but you are ready for better things. Saka mukutendeka nerudo rwaMwari havangakutendere kuti uende maunofa, vangakusastene panokupa upenyu nyangwe pachirwadza, bali pachikuchengeta, bali kuenda mu breakthrough, and at the end we lose you. Zvinhu zvakanaka zvakanakira munhu akanaka mupfungwa, ane the ability to manage, anoundastanda
kuti ma challenges anogona kuuya napa that level tinogona kuhandla. Kune murume akanamatirwa naJesu riri bofu ndokubva abvunzwa kunzi rukuonei zikanzi vanhu kunge miti. Kureva kuti murume uyu haasisina problem yekuona, ane problem yemaonero. Saka upofu hunogona kupera but wabofu pamaonero. Upofu panonamatirwa mapofu hauye nokuti unoona ungatodawo kuzobatirwa yako minamato yemaonero, nokuti dzimwe nguva maonero anogona kukupa life kuti ivire pasi iwe uchitoona. Tine vanhu vakafamba netsoka dzavo vakaenda mumatambudziko. Tsoka akapihwa kuti afambire rugare neupenyu hwake, but nekuda kwemararamiro tsoka idzodzo ndo dzakamuendesa kuproblem. So uchaona kuti pano zvanzi mvura yange ichinaya kuchitonhora, chikepe changa chaita capsize. Paul nevamwe vanhu ndokubva vagona kuswima vakasurvive the shipwreck. Ndokubva vaenda paisland yainzi Malta. Vagari vepaMalta ndokubva vataridza kuti vane mwoyo wakanaka. Ndokubva vavapa welcome, ndokubva vavaisira moto. Vavaiserwa moto nokuti uri kutonhora, that's a good thing. But zvanzi out of the heat, or because of the heat, a viper came out and fastened itself on Paul's hand. Because of the heat. Sei vavaiserwa moto, uri kutonhora, chavari kuda chii is the heat to warm themselves. But the same heat iri kubva mumoto ndoyakonzera kuti the viper ibude futi mumoto yende paruoko rwaPaul. Chatiri kuda chii pamoto? Kudzirwa. Bhaibheri rati kuti nekuda kwekudziya nyoka yakabva yabuda mumoto ikaenda paruoko rwaPaul. Saka uri kuona kuti pahiti rimwe chete iri kuita kuti tive warm, tigone kudzirwa, ndo iri kukonzera kuti pabude chinouraya mukudzirwa imomo. Rugare rwaunonamatira dai wati kure mbishana waigona kunamatira kuti Mwari mbondisasitenai pandiri apo. Why? Because there is a need to manage a blessing or better things at every level. Kana usati wana sautona kamwana kadiki kana kakaipa crusade kamsikana kadiki ake 6 years kandinamatireyo ndine barrenness. Haisi barrenness time hapana demoni. System yakaiswa na Mwari kuti kusvika wane backbone yasimba wa mature, that's when you can carry the pregnancy. So nhamo yataita ndeyekuti you don't have the backbone, the stamina, the power and the ability to manage, but you want to be there. Rinoti anosimudza marombe kubva muguruva achiaisa pazvigaro namachinda, but ijutu rerombe kuzunza guruva. Why? Because iye anongosimudza kubva muguruva, ahabvise guruva, anokubvisa muguruva. But pawakagara muguruva wakatakura guruva pauri, guruva chii dust, i bad character isingadiwe kumusoro. So the ability to manage kana isipo, chauri kuchemera kuwana ndakanzwa Mwari ndowanikwa neatanga ende ndiye anotanga futi kukusiya. Why? Because wapinda pauri kuda but hauna the character to sustain yourself there. Chese chauri kuchemera chauri kudai chakanaka ichi naMwari anotodawo kuti uve nacho. Hurumende chaiyo kana wakaita mari yakadii ukatengera mwana wako mota ane 15 years haabvumirwe nehurumende kudhiraivha iwe baba wacho uchida, ende uchitotaura ndaisa muzita rake ndeyake, vanoti aiwa pane katime katiri kumirira kwete mari. Akasvika paage, why? Vari kuti at this age reasoning yake iri better. Ndinoti ukaenda kana kulocation ukapanga kudarika kuti ichimhanya so, even usiri prophet unoona kuziva kuti mufana ari kudrive. Why? Because the ability yekureasona as a mature person kundogona kutsika mwana wavanhu ndogona kuita mhosva ufana kunongobuda unenge une mweya wokuonererwa because of age. Saka chakanaka chese chinoda the ability to manage than the desire to have it. Saka paunonamatana ukazviroera pazvi ukati Mwari ndipe ichi, Mwari mukutendeka uye nemukuziva your level anogona kutokushayisa chinhu kwete Satani. Mwari, and I'll give you another scripture. Genesis 2 verse 5. God did not cause it to rain because there was no man to till the ground. Say Mwari wakutatisa mvura kunaya mugarden, hamuna munhu anoshanda mugarden. Because garden, kuti ramirire garden, there must be a gardener and it take care of the garden. Saka pakanaiswa mvura pasina gardener, it becomes
becomes a jungle, purpose is lost. Purpose ya Mwari yekuti wakana zvakitira zvakanaka uchengete mhuri yako. Iwe plan ya wina zvikamuita zvakanaka udatoita imwe. Kune juri anogona kubuda ndipacheguta zvako zvikafamba mushi. Izvo zvinogona kutirambira kuti handidaro. Why? Because pane level yekurizena kuti haudaro. But pane zvokuti zvikauya pauri unongonzwa kuti zvine basa rei. Zvaunoti hauite unoita. Uri mukondisheni yekuti ufungidzira kuti hauite. One day ndaifamba so. Location. So pane wapana 3 pamberi ava vaita nyaya tudiki so. Kamukacho kakati iyo mapepa aida. Tudaona futi nhasi vari kunakirwa nesu. Wapana tudiki so. Mwacho nokuvati tiri kuenda one ndokakaramba. Zvanzi aiwa zviita komana atite izvozvo. So to me ndakati akakane discipline apa. Only to discover kuti kadiki akasati kane mafeelings ava. Pane kakazvibata kakatobatwa nehudiki. Zoti kana svika age yava kanogona kutovadarika maitiro acho. So there are times that you exposed at a certain level, you quickly judge people who are there. Anodada. Hey Mariaki, aita zvakati, hey Mariaki aita zvakati. Ikaipiwa iwe uchanota udaro ofuti. Moyo wawina usina mari, ausi moyo waunoita kana wanayo. That's the truth of life. Moyo wawina usina mari, ausi moyo waunowana kana wane mari. Sautona marizenero ako usina nezvo unofunga kuita. Vangani vanoti vanogona kuita plan isipo akaibata andozotanga kuplana futi yakupera. Why? Because inokupawo mafungiro nemaitiro. So vakareserwa moto pamauta nokuti kwaitonhora. Saka kana moto wareswa waitirwa chinhu chakanaka, vakanzi kune nyoka yakabuda mumoto because of the heat. Iwo chavari kuda is the heat nokuti kutonhora. Chavasingade is the viper coming out because of the heat. So chese chakanaka chakatakura nyaya dzisina kunaka dzekuti kana usina the ability to manage, breakthrough becomes a breakdown. Unaona kundirambira why? Because situation yaurika nekutokurizana kuti aiwa ndatochengeta unherera baba zvinofambira zvakanaka kana mfana ndowasimudzira nekudii. The way you think when you are poor is different than the way you think when things are okay. Izvo zvaumbochita kana utomboda unotomati haina ndabasa kana nevakadzi ukaita muta izvo zvinotusavatakura zvitoti vabereka ndi zviri pachena kaunovatakura sei. But kana wane moto wachimisa kuenda kutown iwaitarisa kusaidi pane nyaya iwewe manje uchivasiya imbo imagina uri bhenji yako wasikana uchimisa uchisiya. The mind you can have when things are not okay is not the same mind that you have when things are okay. No reality life. Pasina Satan apindira pfungwa yawina izvezvi handiyo pfungwa yawinayo yaungavi nayo kana waite certain level. Ma levels ane mweya pane ma attacks ekumusoro asingawanikwe kuzasi. Example forgiveness. Pakaita munhu anokubira ball point ukasvika pano ndichiparidza kuti regererai vanokutadzirai unoti ashiwa mufundisi it's okay iball point. Ukareperwa mwana unoti munhu washe munatsozva maitiro aita zvinera. Why? Because there is a level of reasoning inotrigwa ne-level of challenge you are having. Forgiveness is ukabirwa ball point kubasa. Forgiveness yakaoma adzimai vako vakarara nemwe murume. Wasvika pano ndiyo hana kana ndibasa rese muregerere unozwa tsano nyaya iyi hamusi kuiziva. Tadzikwa ndakamutora. Haisi kwakamutora tikuticha forgiveness but pane depth. Inokupa imwe reasoning iri different. Unoti mufundisi zvechechi zvamataura zvekuregera zviri right but nyaya ndasangana nayo kudhaya ikaitirwa imimi. I'll give you this joke. It was a story. Mufundisi akasvika akati ticha kuregerera nhasi munhu wese regerera kana vanoda kupupura zvavakatadzirana muno sumukai. Vanhu vachisumuka vachiregerera vachisumuka one shasha ndo yakasumuka ndandokumbira kuregererwawo ndakamborana namai mufundisi chechi yakabva yavhara. Mufundisi akazoti okay
Jukadzinorema naye. Zvirinyori kutaura zvichiitika kune vamwe. Chikachaya kwako forgiveness yacho nemizova sei. Vandisano ngatitaurei. Yanga kuritsa kuregera sumuka nchichi munotoda tibatani tiwirana. Ndakabhunya mai ningi, no problem vakagara kumberi kwechechi. Ashuwa musaregerana mai ningi. Ini baba ndakambovhara baba ningi wakuvasara vakazongosumuka wani shasha. Handine kumbira uregerwawo nemi mufundisi. Ndopa akavhunduka ndakamborara namadha. Service yakabva yapera. So forgiveness has my funnies. So when you judge sometimes, hausi pa level rao re-attack the problem yao. So you want to tell no moyo. Baba Kristo kuregerera. Zina ma levels a challenge. Let's be real, we are human. Inda ikopo kakawana jipari takuti namo. Pakafa mwana wangu ndo bana noto okay. Yukatore makushika papa na. Wazo wako kwa sopani sapa na wewe kwa uri haisi namo function. But you can say it kwa uri haisi function pa namo. Sa reasoning inosiana. Wana munhu arikufamba achidya mabhini atakura zvimapepa so unonotora foto so uchiseka benziro vakaita ari pamunini vako mafoto haite reason yako inochinja kana zviri pane store inyadiki. If it happens to you it's a big story. So vanhu vepamauta vane moyo but hana control over the venomous snake. Saka vanesa moto vanhu vari kudziya. Nakuda kwekudziya because of the heat, a viper came out and fastened itself on the head of Paul. Hakuna kana mjuze kuzobatsira. Vanesa moto, zvemoto vanogona kuti mudzirwe, but zveviper yako. Ndo panoti munhu ane level yake kana achida kukubatsira. But kuti ma issues are beyond the human. Nekuti Mwari akasakubatsira waparara. Saka chiri ndo pakanakira kunamata. Panogumira munhu, Jehovah ndo paanotangira. You can trust a person with a business deal. Okunyudza otosauri pazero to bounce back unogona kuchitadza. Because anogona kumanipulate ma systems ese ekusaina nema papers. You only need God to bail you out. Takatoronga tesi chikafai anoona mutava chitulisa pamwe chete chedu chinobuda. People are so wicked. Asese ma business ana Mr. Ningi akatanga na Mr. Ningi. Amwacho akatanga vari 3 vari 2 akanyudza vamwe. Ndo panonzi panyika. Demwe team yebhora so and their community team izvo siyakurereketwa ndo panonzi ndemwe mudhara. But vanga vakawandira patimi. Ndo zvinoita munhu chine chiri chenyu pamberi yavo chizoita chake. So moto waneswa yokuti vanhu vadzirwe. Saka nyoka inenge inotaimira kana padziya hairume kuchitonhora. Kune machallenges anouya kana zvinhu zvaright. So paunofanira kuti zvinhu zviite right, muright macho ramba uchiti uchinamata Mwari. The more God blesses you, the more you must seek God. Because higher level your blessing yawaattracta inoattracta higher level yekuvengwawo. President even wachienda kuprasi, even wachienda kumarizeva, avati motoketi ndaisara komana sara yapa musha. Baba kunotoenda nefuti kumarizeva, kwanoziva kuti vanhu kana museva havane reckon chete. Vanoziva kuti kuvengwa kwangu ndapa highest level kunotangira ikoko. Level yese yawasvika inoattracta zvinokurwisa nezvinokutevera. So basi parukuchemera blessing kuti Mwari ndirangarirei, the blessing can come. But are you ready to defend the blessing and protect your life and make things work for the positive? My question is one. Nyoka ibude kuchitonhora. Kwaitonhora tikaveserwa moto pamauta. But nokuda kwekudziya nyoka ine poison yakabuda. Kurati mukudziya mune poison nenyoka dzemo. Mumarriage mune nyaya dzemo. Dzasina kubvira waona uri bachura. Woti mabachura taimbojaja vamwe. Undau iso anaswira uri kubhadhari mukadzi andi kuswira nemukadzi wake kusvika ndazoroora ndo vanonoti havaswiriki naona asauzive endai kamunoswera unochiti pamanotsi. Why zvinhu zvauri kuona uri kunze hauna such level of attack mauri kungofungidzira kuti kana uri mumarriage enjoy.
It's different. Reasoning yako usiri mushinu. Yakasiyana when you are exposed and now you are inside those things. Yani zvitire iso tadzangodzikama so zvinhu zvaita mushi anotoda kudzikama dhimoni rakamata kana muchisa palevhero harinonge raataka iwewe saka urizena uri outside system yamukuwadza. So there is no need to judge anyone. We must preach Christ for people to be saved. Because paakabva nechiri kumataka akatoshayiwa Mwari even baba vangaone mwana vakataura zvakada vakati kuna Jesu kana zvamubata vachitaura mwana wavo zvinomuwisira mumvura kuda kuti mwana wangu atori right kutobatwawo asi ari kubata kana zvamubata kuti kana abata baba vasi kujaja mwana wangu kuti ari musikanzwa nokuti vati kana zvamubata kwete kuti kana iye abata. Saka tine vanhu vatiri kupa mhosva yeti zviri kutovabatawo. Maybe we're not spiritually mature to tell kuti zvakamubata yeti kuti afunge haana kurongeka baba vakabatwa vakura zvikakubatawo newe mukufunga nemukurongeka apa kune chinhu chishinu. Job murume akandichallenge pamarriage adzimai vake avamboyapo ari zvakati tukai Mwari mufe hakuna mukadzi anoshuvira kuva shirikadzi. Only my Job vakati tukai Mwari murove pasi ina handiprofite pandongosuspekta kuti panga pane vamwe tsano because hakuna mukadzi akada ngofirwa ngogara asina murume. Sure madam kuti kuti 35 but unoona kuti parecovery yese yakaitwa naJob chinhu 1 chaanga asara nacho chaakaramba ainacho ni madam ila vamboti tukai Mwari mufe kwaJob unofarira here munhu anoshuvira rufu rwako. Statement iroro kuti divorce rino qualifier hama dzikati kwamada kurambanirai woti ari kundishuvira rufu but Job haana kudivorsa. Why? Aiva spiritually mature akaziva kuti hasi madhamu ari kutaura pane zviri kutaura hasi madhamu vaitaura. So when you are mature unogona kusefa mazwi urinyazoona kuti statement ratsanawa munhu musvinui but zvaari kutaura izvi nomunga pane chiri paari. Job haana kudivorsa. Hausati wambonzwa vanhu kana vanetsana mumarriage murume achiudza mukadzi kuti haundizive mushe iwe ane 30 years vese but teta musati vari kutozivana mushe aiwa ari kukuudza kuti vatosvika izvezvi vanorova enda uvazive wakaziva ndiGeorge but sekuti George vanoraya munhu. So kune nyoka isingabudwe nokuti uri kutonhora kune makaracter yauinayo haisi nyaya kuti you are disciplined enough inyaya kuti madhimoni acho haamanifeste in that level. Tandatara pane imwe nzvimbo kuti haina ndite zvezvo kukecha kukecha kunotobhadhariswa hakusi kungoita musikanzwa kutoita kamari kacho kekuitisa. Saka pamwe pacho unogona kupedzisira usisina mari yekuitisa ofunga kuti hauiti saini yekuti unoita ukamuona unonzwa sei ukaedza kuti icho uzati right mbeu yacho irimo pakaita finance dzinosustena chinhu ichi dzinoshanda nawo. Kune zvisingamanifeste muchando because it was cold and raining there was no viper and people gathered the sticks there was no viper until pane heat. Bible knows because of the heat a viper came out. Hallelujah. Saka pese paunonamatira chakanaka changaochera kuti Mwari ndinatsaiwoneni bwa chakanaka chikasvikira pasina kunaka chinokoraptwa na contaminatwa neuhipi huripo. Semumari unokambirwa pabasa nevanhu ukazoenda kudzimba dzevanhu vari pakambani iyo vanoura yakafanana havana kufanana. Mumwe nekumba Harare neyekutotambidzwa kwete profit salary vano mapurazi kwataigara kawo urungumurudzi wepurazi angane vana 2 uromani angane 6 unyazoona kuti pakaipa uyatoita yekutotambidzwawo but atononge unowandirwa nezvishoma ka nepanoona ndikuwanda haisi amount kwazvasvikira munhu anogona chinja stay papiwa waya tanotaura English shona yekutaura imwe situation baba ukaita waya muono ndobauti how are you keeping money talks and poverty talks money talks as well. Yeah. Cutting there I'll see you watambirwa
So because of the heat, a viper came out. Yani kumboneka nyoka pangapa chichogwa huni, wanda ne huni kuchitonhora. But nokuti kana makudziya moto makudzirwa, chamuri kuda kudzirwa, chamusingale kufa nechando. But pane chimwe chabuda chinouraya, nyangwe hiti yapo, saka Satani ari kutanga kugraduate. Vabuda kushipwreck, vakaswima, vakabuda, vatiza rufu. Nekuda kwechando chaigona kuvauraya, vavezirwa moto, vatiza rufu rwechando, rufu remvura, and the viper came out. The devil anofighter every stage. Usangonamatira breakthrough, namatira the presence of God in your family, in your life. Why? Nokuti iwe level yachati wasvika, makatomirirwa kulevel hiyo. Atite zvemasoro asa, atite izvozvo. Unobvisiwa rent kakure. Kana isati yakwana unobvisa ikoko, shuwa uite izvozvo. But makamirirwa. Every level makamirirwa. Ndofarira nyati ndo yangu, nyati ndo yangu. Baba inozobatika yekuti unotenga chinonzi hanzi 15 kudii. Zoto zvine mazera. Yunoti chini chinogona kunaka, kwati nokuti chinonaka. But situation yako inocontrola test. Tiri kuchikoro tiwafana tainetiwa na half bread. Tangu wa generation kuti pabreka unotenga half bread nemafriziti. Chainaka. Izvo zvazvichanaka. But ndicho chingwa chimwe chete. Oenda akuafodawo pai. Saka pamwe pacho choice nematest but anocontrola nesituation. Zvimwe zvaunoda izvi hauzvide, ndo zviripo. Varume hakuna singade chakanaka, hakuna singade breakthrough. But kana moto wakudziya, kune nyoka dzinobuda dzisingawanikwe kuchando kana kuchitonhora. Aina ndishainire munhu ndiri down to earth, ndowirana nevanhu. Yashatika ngokubata ukasumuka mbichana. Unotanga uchimbotsvaga klasi yevanhu nekudi opesera uchingoti I'm a quiet guy. Atundikangano so but takafunda naye kune zvinoitika in every level inosvika munhu. Mind yako inogona kucorruptwa environment because of that level. Nhamo yataita ndeyekufungidzira kuti dakuenda kuchechitika namatirwa so Mwari andikomborere, itori nhamo pachayo. Ikokomborerwa kwakaipa kwakanaka. Saka nhamo iri papi, there is a viper that always come out if there is heat. Saka chirungu chati because of the heat, nekuda kwekudziya, nyoka yakabuda ikaenda paruoko rwaPaul. Vatadza kunyura kuti vafe vakaswima. Death number 1 yatizwa by swimming. Death number 2 yechando. Vaveserwa moto, havachafa nechando. Death number 3 viper. Saka yeswimming ability yako gona kuswima. Yakudzirwa moyo chena wavanhu vepamauta vakutsvagire huni mukadzirwa. Yeviper yako. They waited, wakamira vachida kuona kuti achazvimba, achawira pasi, achafa. Kunoti vane record yezvinoitwa neviper. Kuti ukangoenda pamunhu maresults achinje, achawira pasi, achazvimba, achafa. No record. Saka hapana akamboita dare to come close. Help yevanhu pane painogumira. Andine medical aid, anditoona doctor wangu. Ane paanogumira unzwa kuti Mwari vaita kuda kwawo. Iye ari qualified. Kwadi kuitawo kwako. Akuchakwana. Every good hospital ine mochari. Ane watora defensive kuitira pakufamba unorohwa uri correct. Defensive imo orohwa neasina chitambi une defensive otofa uri correct. Life inogwambura that level. Handisi kuti kwane mapepe kuita zvinhu kwakaipa. Ndiri kungoti ukashaiwa Mwari pepa ari kudefend. Defensive usina nyasha. Mwari asiri kukuchengeta pakatoipa. Amboenda kuwadzana chinotenga fish kusaka kune munhu aishedzera kuti menyu saijamba mutisho menyu inoita menyu sei yakabuda kulake. Ndopa ndakadiscover kuti kufa haisi one time thing. Unoita process yekufa. Unenge uchitonzi menyu iwe wakafa. Why uri kungotora time shoma yasara but uri museason yedeath. Saka mudeath munosvetukwa. Uri mbawo uchitamba uchicheva pari pachifiwa baba. Saka ukaunzwa kuti tsano muri kufa vanotaiwa tiri kusipakwa. After 2-3 months unoona maresults aita kick in manje.
Pagafiwa. There's always a viper that will come out because of the heat. So it does not come out when it's cold. So cold, imwe season. Usina mali, imwe season. Usina kurora, imwe season. Usina basa, imwe season. Ukaenda mu next season, there is a viper waiting for you there. Yakuti people cannot help you unless God is in your life. You can help people who can protect you, but when cancer comes in, the one who's talking about COVID aruwa pass. Sasa mnakuona ichipinda, kwenye visingaone kwenye wao kasaruka utakubati. Awashikwanise. Mchato wemali shinji wanu wakapembela shiposhi kabiswa, but issue kushayiwa mwana machata ili liu. Hakuna chipocha kabiswa pa mchato yetu alimwene wana. Mwale wakasakuwanira nyasha. Unoshayiwa mwana makaita mchato unuchikisa. Satana hambo chika mchato neko wakaitirwa neshiposha kabiswa. Anongobata chibereko chemunhu. Pakashayikwa mwari, anoshayikwa mwana. Uye zvikwanisiro. Vasina vachida vana 8. Iwone mari yacho usina. Life inohambula munhu. Nokuti kune ma-issues ekuti only God must bail you out. Hallelujah. Aiwa tine ma-connections sana. Hama yangu inotomiro iripa position hii. Kune ma-levels ekuti people can help you. But there are challenges. They are more than help of men. You need God in your life. Amen. Hallelujah. He was very powerful, influential. Zodi. Ane zvaakarongetsa zvaitika nakwa kuada kunyura aigona kuswima kwatonhora aivesa moto but viper kapa ruoko. You need the grace of God. Why? Ine record kudhara pamauta. And they waited for him to swear, to be swollen, kuzimba, and to fall down dead. That's the record here, viper. So ukatona watu survivor, wachinja record hiyo ukararama. It's only God who can help you. Mukuru tinema connections neshamwari tinehama, but kune nyaya dziri beyond human. Mwari wakasakuwanira nyasha ma connections iwayo. Akuite bail out. Kune ma situations. Kuti kana wakandienda kazororwa naningi tikazodai pakabviswa mari yakawanda but kuva nemwana Mwari wakasakwanira nyasha kuti vana zvipo zvinobva kuna Mwari kwete kuna bamukuru kwete kuna sekuru kwete pavhenyu yemuchato kuti mari dzakabviswa. It's only God. Saka ndozvinongohambulawo nevanazvo saka uchiona vachinamata vanoziva kuti kuva nazvo it's not enough asi kuva naye. Kuva nazvo hazvisi enough asi kuva naJehovha mulife mako. Why? Nokuti kana waswima uchida kunyura action is there. Saka tine zvimwe zvawakatiza neintelligence nema-connections wataenda pa next level but pane imwe level manje yokuti kana kwakudziya antu pakabuda nyoka iri poison haina kutsvaga vamwe vesara yakaenda kune wacho ana Mwari ndo mistake yakaitwa nenyoka yacho yakaruma pa next door. Record yairamba iripo kuti inouraya but paikaenda paruoko rwaPauro anoti handiri ndinorarama asi Kristu mandiri. There was a difference. Mwari ngaakupenyasha to make a difference mumuri yekwako munyika yekwako. Zvine nhoroondo zvine record yakuti kwedu vakaita zvaunogumira apa kana akangwara kana riti mari anovaka imba inosvika apa. But when God is in your life you can break a new ground. Hallelujah. Ropa testimony yekuti vese vanoshaya kuti zvakafamba sei newe unotoziva kuti asiri Mwari hapararamika apo. Izvi hazvibude izvi, izvi hazviite izvi. So takaveserwa moto. So moto unogona kuveswa. Urova ukapera mabasa akatovapo but haisi guarantee a good life nokuti waane salary. Unogona kuita nhamo uri pabasa very possible. Life iri stubborn zvekutodaro. Chinopa nyika kuvaka majeri iyo yakaita independence isaini yekuti mukusununguka mune type yofanira kutosungwa futi. Hatifanira kusununguka tese. Yakaita independence history 1 but majeri ndei kuna mudzi anofanira kuvharirwa mukusununguka imomo. Why? Because kune zvinogaidha independence yacho kuti iraramike newe. Kupinda Canaan haisi guarantee yekunodya. Because in Canaan inonzi promised land not fruit.
Saka mukava muland mukasaziva zvekuita neland iri fertile hapana chinobuda muri right place. There is a demon laziness inogona kuataka vanhu muKenani. Kwete kushayiwa land, laziness, unyope unoita kuti vanhu vafe nenhamo vari muzvinhu zvavo zvakatoropafadzwa futi. Bepa rechingwa reLobels chakatonyorwa kunzi fresh bread. Lobels fresh bread. Chikasatengwa 1 week avadzive pakanzi fresh, inongoita fresh yakaora. Chinoita green kunze pakanzi fresh. Why fresh une chekuita ne time frame, haisi guarantee ye 2 years, i guarantee ye 1 week. Pakaiserwa moto nokuti kwaitonhora, vaisa moto zvanzi vari moyo wakanaka. Vanhu vane moyo wakanaka hazvina kuti vanokudifenda dzimwe nyaya dzikakuinga, vari pavanogumira nokuti vanhu. Amen. Anokupa salary haakupa idea yekuchengeta mari nekuita musoro, anongokupa salary yekurongeka ndeyako iyi. Umwe akazoenda unokomplaina wakambani kuti ndine vana 6 mari anokutipa ishoma, zvanzi hatipe mari ngekubereka kwako, tinopa mari ngekushanda kwako. Hauna kuita meti dzako musha, haupiwe mari ngenhamo yako, unopiwe basa raunoshanda. Saka nhamo haisi fact ingakutsigire kuti ubatsirike. Takaveserwa unoeswa hada zvinhu zvanaka, dai zvinhu zvichanaka, but there is a vibe inobuda mukunaka kwazvo. Kune macases edivorce achaita rise when things become okay. Nokuti chimwe chakabata dzimwe mheri dzevanhu izvezvi kuoma kwazvo. Unoita manyemo kuti ibva pano munoita sei, mogowana migoti iyo. Unosvika pakunzwa kuti mari nini inogona kubuda nesection kanotanga imwe life, izvezvi manyemo iyoyo hauite. Vakavesa moto tikatanga kudzirwa, nyoka ndokubva yabuda because of the heat. Kwanyadi kumbobuda tichaka huni, every stage, every level ine attack. So the more God will bless you, chemera kuti Mwari rambai muineni. Varume tikashaya discipline murugare, rugare runouraya. Good things are not good for everyone. Tine vanhu vakafa because of good things. 40 years he was gone. Why? He was driving the best car, the most, he need too much speed, and he's gone. Kwebhasikoro ndokubhasara. Kuna maturo bhasikoro ndokuenda pamota iyoyo futi. But ipapa paurira kuenda tsano pane zviripo ipapa. So uchiona even murodhi mota kana dzinomhanya sei vanombokunyorera kuti panapa 80 per hour. Auite nharo kuti baba Rolls Royce asekuru inga muchiterera vanhu imi munoisiwa mushere 2025 model pano i80. Ukada kuita zvawakaudzwa kunzi inosvika ikoko, munonosvika ikoko. Svika munotosvika chete pamune maikoko kwete kuoda kuenda. Kune masystems ekuti nyangwe une zvakanaka sei zvine speti sei, pamwe pacho you are limited and obey my limitations aripo, no matter une too much potential. Nachiona issue yechinhu chinonzi self control chakapiwa kumunhu kuti aite inonzi self control. Zvinorevei mune zvinhu zviri mauri zvikashayiwa control zvinokupa nhamo. Izvezvi zvinopotesha kuita vana 10 izvezvi. Vanotanga program yacho so 10 mix up 10 vanobuda. Vanoda self control. Apatomboda kunamatirwa self control. Self control haisi yeprayer, idiscipline yaunoita neunderstanding yelife. Ndikada kutoswera ndakujeri izvezvi hazvinetse. Wapinda mushopu ita zvandiri kuita wotosungwa ndakutenda. Saka pamwe pacho unoziva kuti mweya yetsvina self discipline inoita kuti usazoenda ikoko. So pese pane chakanaka panotodawo akanaka, nokuti usati newanamata kuti Mwari ndipewo zvakanaka, Mwari ndinatsei ndigone kuendla. Why? There is a devil waiting for you in that level.
Pagaya kana sapu kuno kana kutombosha anu kuna touya kamira akanzwa vangeli etiza hapana problem. Zvinongomira chete president kuti waye wangomira. Vantu zodza timu rauti andeitesa. Why? Kuwenga kwangu kwawandisa. A highest office, too much hatred. Sapu kanga tuzotaura tapedza kuparisa munozwere ndi sapu kupadongosha vanhu vanongana basa nazvo. But mukuru akanzi ari pano pane nyaya. Panotodawo muchengetedza. Why? Tangotaura kuti tovavengera. Hatina ngodawo asi vanoziva. Kuti apa timu riri apa tiri vanongo tatondorwa izvezvi. Saka komana ndei. Why? Because the highest office zvinoitirawo zvinowanda. Saka pese panoda kuti Mwari vakusumudza uende pamusoro, kumusoro kune nyaya dzeko. Zvimwe zvausingade unopedzisira wakuita ikoko. Nezvimwe zvaunoda kuita uringa kuti dzokawanda nekuda kwestatus kana kukapisa sei kuti president waonekwa chinwa free seat parari zvakaoma. Vakatomira mukati muzimu wani. Why? Vanotora news vanogona kufambisa zirizvo kuti zvaoma akomana mukuru atori pa-free seat. Nyika yamina kwaya kuenda manje. Kune discipline inodimandwa ikoko. Saudara nhau yemarriage. Shoko rinoti murume achasiya baba naamai kwete mukomana murume. You must develop to become a man. Make a decision yekusiya baba naamai. Woenda kunonzi kusiya akusi kuamaka, akusi kuvarenga. Kusiya kunoreva kuti wararama pamba ipapo long time. Chinonzi marriage chawaona ndo chababa wako na mai vako. Pawakuenda kumunhu munyowani ende ava vane nguva yakararama. Saka unosiya masystems emarriage iyoyo. Haisi kwedi izvozvo mukadzi agare kumusha, agare mutaundi, anogara kumusha. Ndozvaita mudhara wako. Mazuva kune HIV. Wako mudhara akaita vake angoita siki chete. Akanokuuraya. Unokupa marriage yako wakakurira. Murume achasiya kurati kana wamurume wakurizena wakuisa wakugona kupatsanura kuti izvi mudhara aizviita nekuda kwezvakati izvi mudhara aizviita nokuti anga asinawo kurongeka. Manje ukataura kuti mukuru haana kurongeka chinzwa ka. Anotaura anoti muromo wakura uwire pasi. Hakuna wakura here wakatowira pasi muromo wainayo. Zvinoitika kusarongeka eje here kuti ndo wisdom. Takakura chiona bereki vedu vachirova ndina dhera ndavana mudhara ukachikisa mai vangu handine. Vangu asiri romantic. Iyo ndawaingopfugamirwa soko we sadza renyu ndobva ainzwa lavhi papa. Ndinoda kuifila. Ini vana vatopfugama vakaisa sadza pakakisi kangu nekahagi kupada. Imwe generation. Ndakugona kupatsanura chinonzi love. Love hakusi kutyiwa, kuwirirana. Hallelujah. Ana baba vedu vekudhara so vakasvika pamba. Vana maitodzana kuti mudhara uya. Kwete kuti musare, mudzikame. Zvinhu zvasingabvumirwi kutamba kufanira kuti mudhara uya. Kana iye aikuudza kuti vapano mukuita sei? Takakura tisingaure nana baba izvi. Taingochengetwa tichivatya. Imwe family, imwe dispensation. Saka pamurume paanosiya baba naamai, kana atonzi murume, akurizena zvisiri biased. Akunyatsoona kuti kumba kwedu mudhara wangu aita izvi. Ini nasekuru wangu kai. Vaindiudza muzukuru kana waroora. Kadzi apiwe mari yese. Nana sekuru wangu. Pane imwe mari yamusara nayo inonzi yababa. Matsawo sekutaranganyika umwe ngapa. Amushuwa mazaona kusina. Ndikura padzimba izvi. Mari kaumwe ngapa inonzi mari yababa. Yainzi mari yababa nasekuru wangu. Ndo yakavauraya. Mozi yababa inoshanda zvimwe zvinhu. Ndoyekukichisa ka ina risiti. Yababa inoona kutokupa chirwere yababa iyo. Waipwa ndeyekunoita zvaunoda nayo. Haisiye kumbawo. Saka system iyoyo ukarizena waye men. Unogona kuona kuti haina zvainondibatsira inonzi yababa kana ichipa musikabi. Saka shoko parinoti murume achasiya baba naamai. Kusiya masystems ekare uchipatsanura kuti is it still good in our time. Kuti mukadzi anogara kumusha uri kutown ndakuudza kuti munguva inoyi hazviitwe kune HIV. Munguva yamudhara wako zvaita vaingorowa nesiki.
Kana watu wabuza mimi nikaroka ngati kutoka. Ati okaroka wanu wa right. Mimi sendo ngenda kumerisha. Takalese wa moto nokuti kwaitonora. Bati ujiya moto zanzi kune nyoka yakabuda because of the heat. Bonyoka ili kudeita bati wale moyo kanaka. Help yese na wewe life mako. Inotoda futi uwe mature. Sometimes your help can cripple you not to move forward again. I'll help you. Chinokudzingira ndo chinotetemera speed yaunga ite nemindset yaunga develop pakutiza. Pakaiswa kambu kakadika unogona kumhanya kusvika pane fence ukakika kutekiva pano tikabvisa kambu kakukaenda shumba unozviudza wega chikuru kuenda kuseri maendero amheno kana ndikasvika nedumbu kana nemusoro chikuru kuenda kuseri unenge wakuweya kuti kukwara dumbu kana kudyiwa chiri nani. So reasoning yako iri kushepwa newhat's pursuing you. Saka timanguva Mwari vakatendera kuti nhamo iri kukudzingirira irambe ichikudzingirira ida kuti ugone kuendawo kuseri. Mhozi pakangobviswa pakaiswa zviri nani hapasina. Neshamwari yangu kuwadzanawo ona olendazika target yake isiri zvakawanda strike life. Mhozi akaona eji namudhara akatozva kuti mai manje anoita imba. Saka pfungwa yake toiziva ino but mudhara wacho haasi kufa. Mudhara akafikapo maya anopesera tokatangira kana zvekutamba. Ane poor mind nekuda kwekuti haana nhamo iri kumudzingirira akakura pamba pabobo wake. Isu takaya nerore madomasi kuHarare takangoya paHarare tikazosara kuno kunakusi kwedu kuti kutozova kwedu patoda kukwinya. Saka zvinotidzingira zvakatosiyana ende pamwe pacho kusvika pakuso vamwe vanhu vabudirira inyaya kuti vakanyanyodadirwa kuneti vakanyanyobatsirwa kudadirwa kwakamupusha kuti aite zveupenyu hwake. Saka pamwe pacho ukanyanyodiwa hauna kwaunoenda. On Monday kuredio love is very dangerous. Yet munhu wese love anoida love ndochinhu chiri very dangerous. Ino vanhu vakabhuroka nenyaya yelove kubhuroka chaipo akati president hasisina tichakaitika ri munhu waidana naye anoziva kuti love very expensive kuti sikana akangokuti I love you too ngapeti koreka ende birthday rake till next week unochema iwe unochema unokwamba kuti fimba ukafimba povesera mabirthday next week kana kuti ashingira zvinhu zvako izvi takuenda ikoko moto wakaveswa ihelp but inside help because of the heat a viper came out. Mari nekunaka kwayakaita kwezvo inogona kuita kuti urambe mukadzi urware kana kufa. Iyo mari nemanakiro yakaita Esau inogona kukuwadza. Panotodiwa discipline. Vabereki vangu vaititi mwana wangu usabishuka usanyudzwa zvimasutu zvimachokoleti hazvisi right vari kuti hazvisi right vainaka. Saka ndainodya kuseri wandaingoziva kuti zvinonaka handange ndaita research kuti zvinonaka izvi zvinopedza mazino. At my age now ndakabviswa 4 mavendaninawo marizauti ekunakirwa taona ndine marendo zvadzakasipakwa idzisi imwe izvani nemunhu izvezvi pane chakanaka chakaitika kwaari ndochakamusiya akadaiso haana mboroiwo ane gore raakangobata mari obva abata zvese mari nechirwere chacho. Moto ukaveswa ukatanga kudziya kune nyaya dzinobuda imomo. Usachimire kudziya moto kuchitonhora. Ana pomba vanoreserwa kuchitonhora vachingoti dziyei a viper came out because of the heat. So good things are not good when you are not mature and able to manage the good things. Saka nanga zvinonakira munhu wese kusvika wane mind yediscipline necontrol over good things. Rugare nekuti kuda kwatinoita runouraya. Rugare nekuda kwatinoita breakthrough mari zhinji motikari vanhu vari kudivorsa. Wazi munhu waipa lift yekumarenda achienda kubasa haana kuzoramba achipana na lift akazvipana mwana kulift imo. Yona kuziva kuti mota ibhedhuru aure ansare naso. Andipasiya. Vazoti pese paonera tindi
Pedu. Amwana zikonzero zvanesira tisi. Wani mikane bitsa bese bese. Apita sei, data sei. Uwepi waine team. Watomumba uri msatwa. Yet is something good. That always is a blessing to your family. But you're not in tomorrow to get what's going to but my don't have a what I'm my sangare, Muriaduan, Tarishaban, Motkan, Ishe, Troop of a stand, member. This is a manamatra, Shakanaka, and the Marian Rudon occupy. Panenya, Murana Mamuri Mesa, rich in the Jamachemera Mesa. And if I get a prayer not to give us today our daily bread, to pay watching Guachedu, Wete Changu. But not a prayer. The Lord to give us our daily bread, our chedu. But kashinji nikachipiwa cha ndati chedu ishi echangu. Mwariano kwa nzuru fatanyika cha hiyo. Waipaka na minerals. Edu. Nozo note ati edu. Fruit. Zichemera takawanda mwari wangu kwa kuchema kwedu wotipa tozo natiri kushota mukugoana roba noti munhu bakuru kune nyoka isingabuda nekuti kuri kutonhora zanzi kwaitonhora tikaveserwa moto tikatsvaga huni hapana nyoka iri kubuda moto wakuti dziyei ende kudziya kunodiwa nemunhu wese kwakuti nakidzei yabuda kana kati zvinodziya izvo inouraya izvo awandinzwe pamwe pacho kutonhorwa kuri right ukudziya umu pakanaka vatiri kuchenera ichi waziva varume vakada kungodhemenja destiny yomwe mwanasikana havatange nekumukuvadza vanotanga nekumutengera iPhone noti anotonzwa kuti aiwaka achidadira vamwe wake so akatoti blessa neiPhone dzenye adzitore kaidzi adzitore iwe kutotorwawo manje pari kutorwa munhu ipapa type haingopa munhu chinhu kai pane zviri kutsvagwa akati ukaudza huku kuti anokuchengeta aine plani yekukudyai dzogona kuramba ndiye anodzipa chikafu ouya kuti unotenga chiki masho unodzipa iwe woenda nerweseri kwedanga oti ada kukudyai dzokudza kuti haudi kuona tichiitirwa zvinhu zvakanaka 25 December ichikwana imwe huku inogona musoro kuti tana wanyepa vachironga uri musaidhi medanga kuti akuda uraya 6 ada kuraya 6 dzekupi izvo zvichitachitwa ukudziya munochekwa munhu pane nhamo Jesu anamatira munhu ka uri kuone vanhu kunge miti munhu atomo more dangerous akuona nekuti ane maonero asiriwo nokuti ari blind aone akuona anoona vanhu kunge miti so munhu anoona vanhu kunge miti akapiwa demo kunzi notsvaga miti kutanga neari kutaura naye more dangerous pa breakthrough than paanga aine challenge unosvika pakudema nhamo sokuti paina asina mari zvazitori bosi wasvika imwe level mari yako yekuchiita mulevel unoziva kuti pana ndatokuwara but chini ndakachitanga nemari dzangu ndatonewana 2 naye basa rapera ende hapacharambika munhu zvinhu zvatodhakwa izvi wakamuwana sei ndaanambopromotwa unopromotwa mumari wozobuda mari osara uri kunhamo uri mari ida isina kuuya da wakaramba uri kunamai George uri kumufaka namai George muri zii apa nhamo yako kurera kwaavhondewo namai Cosmas pachini ine ndakachironga chini vakuru kudziya kwakanaka kana kuchitonhora ngatidzirwei but zvimwe zvatinodzirwa nazvo zvakatakura maproblems just a friend panobuda mwana auite zvefriend kusvika ikoko iwe ndakati nzimbe kana ikasimba sei ukaita tsvimbo imwe gore unogona kutsvaga wokapo ukambotsenga 2 or 3 wozviwaga unoziva kuti nzimbe achichimuitishi but for the meantime ndisina nyota angu kanzimbe kedu just a friend panobuda mwana iwe unoita shamwari iweyo kadzi shamwari yako wakomana taperere ndamukadzi waro ndowirana naye iwewe manje uchitadza kuwirirana nezvo
Bati pane zvinobuda mukudziya ndo pane message yangu. Vakuru zvatiri kuchemera kuti Mwari itai vakatendeka vanoita. Saka munguva chinoita kuti vasatoita kutendeka futi nokuti vanokuda. Jesu akakonzera kuti chingwa chiwande, hove dziwande, vanhu vakadya. Ma leftover chingwa, fish dzakapera. John chapter 6 ukaiverenga. Vanhu vakanhongerera chingwa chasara kwete hove dzasara. Saka hove dzine nharo here? Ida dzichiramba kupinda mumiracle yema leftover. Tiri kutadzisa kudaro rudo runa Kristu nevadzidzi vake. Rudo pakuita sei hove dzapera? Vadzidzi vakatorwa kufishing. Saka mazita emabhayo vachikutora nawo mumusoro. Hove dzikasara 6 mabhaketi emabrim, 2 days Peter ichaga vanhu vake. Mwari anotoziva kuti zvikakufambira mushe haubatike. Uchitomborova kuchechi nekutsvaira 2 rooms kwa ukaita full house. Kutosiya chechi yacho. Kungobata 100 this week, ukabata 1000 upenyu hwese unotosiya. Why? Because sometimes push factor yemwe kuti auye kuchechi is situation kwete love. Saka tinouya kuzonamatirwa kwete kuzonamata. Tinoita kuti uye kuzonamatirwa une problem. Tinoita kuti uye kuzonamata kuziva kutendeka nekururama kwaMwari. Saka information inokuunza ine nyaya. Prodigal son chakamudzora kumba inzara. Kumba kwa baba wangu kune chingwa. Varanda vekwedu vanodya. Kwani kuti kumba kwedu kuna mudhara. Chingwa. Pamudhara kune chingwa. Tikabvisa chingwa haadzoke hanga yakamurova. Asi Bhaibheri rangu rinondinakidza manje. Luke 15:17. When he came back to his senses. Osaka zvinotoita kuti hatisongoshanda iwo chinakirwa. Svika watambura nokuzonzi hatinoshanda manje. He came back to his senses. Saka pese abaimboita sei muchinda. Saka anga asingafunga achita zvese zvinoita. Achana mwanzo wamukomana kana nemusikana uchandiroora rini. Anoti ndichafunga hapana 4 years vachidanana. Saka makisi pese apa wasingafunga uchikisa munhu. Singafunge. Chienda kusleep over usiri kufunga. Mwanzo nondiroora rini ndichafunga. Saka ufunge pesa. Ndiroora meso usiri kufunga. Saka zvinoita dani munhu asingafunge. Anozofunga kana wakutaura zveupenyu. Ndoza ndichafunga. Noti pesa apa hatifunga. Tingospa. Otoka veswa. Pakatanga kudziya munhu wese anofara. But pakabuda chisingafadze. A viper came out the fire because of the heat. Nyika yedu yanaka, ikanaka, ine nhamo dzayo dzinowanikwa munyika yakanaka. I've been to London last year. Ndakati kune vanhu vaiuya for ma prayer requests pahoteo pataigara. Vamwe vacho vaitaura nhamo dzinenge dzekunokuyo variko. Kwanza iyi nhamo kuAfrica iriko. Sakaiteira futi kunoku. Inaiti nzvimbo ine zvainokubvisira kai. Aiwa anobvisa ndiMwari kwete nzvimbo. Zvinononetsera ikoko. Zvemwe zviri spiritual hazvinyanye kutya territory yawapinda. Maybe uku zvinongonochinja level yeurombe hwacho. Unenge wane kunoza nekaEnglish mukati. But yandiriziva kuti pane rombe apa. Unzoti katoni kachinja chichi, but life iri kuramba zvayo, but katoni. How are you keeping boys? How are you keeping boys? Katoni kachinja, but life yaramba. Taina matira wanone nhamo dzekunge dzekunoku variko. Uko kune nhamo dzimwe dziri advanced kusvika palevel kuti dzinochema nzati dzedu dziri kumirika zhinji. Ora ino diaspora iri kwacha. But vazhinji vandakanzwa vaiti kunoku vakomana vacho varore. Chakabvisa level yekuti vanyanyororwa stereki. Ungoshani wakatenderwa. Saka munhu aifanira kukuroora akatororwawo. Sambe naSatani ka asi mwana mudiki. Anotanga ari mukomana wako bvazoita musikana umwe. Iye ari mukomana kuti Saka imwe nhamba yangu chani, imwe nhamba iri kujeri, imwe nhamba haidi zvekuroora, unororwa sei? Saka unoita nhamo yekunoku iriko. Ndizoita vatore. Unotona vatore. Birmingham hasi kutora. Wakomana tatora kunoku life ya right so. Pamwe pacho osamwe wacho kada kukataka. Unotokusira level yakanaka wasvika.
anapoiza unga kutokanya kuti ani mari dzaka anonetsa unomdiye unorambirwa rugare asi wari mamwazi wemushi vakomana nyanga wakada vasikana pakaya musikana akapaka Rolls Royce akasvika paservice station atakadira fuel kuti vakwenyane kuti enda vabva vanonzwa kuti hatimukwanisi anogona ndochembera ndisowakwaniswa ikoko pane paunoshaya basa kwete nekuti hauna kufunda but makambani anoti hatigone kukubhadhara tinosungwa nemutemo unoita rovha riri kuremekedzwa ndo rovha hwacho ka rekwangonzi usekomudara tikutorerese tinosungwa saka nhasi mwana mudiki kana wada kujenga nekuita madiploma unoita rovha riri kumusoro waibhozi anongovaudza kuti hamumukwanise munosungwa nemutemo kudziya kwakanaka but ndokwakabuda nyoka ikaenda paruoko rwapo sei vaveserwa moto kuri kutonhora saka vatiza chando but kune rufu runouya mukudziya dai nyika yedu yanaka zvinhu zvabo zvikatongoita bo kune vanotsidzirwa nemasaga ivo vambosevheva musoro emadhongi nematoto enjiva 2 Kings chapter 7 uchazviona saungatye breakthrough ichatouya pakauya chikafu ndopaakafa ode echikafu masaga ewiti ndo akamutsikirira yeti kunzara uko atosevhaivha ari kufadzeire chikafu satani ana basa kuti zvibreakthrough yauya chikafu chapo murugare imomo ukashayiwa mwari zvinodetsera ikoko mucovid ndakanzwa kuti anzani Bill Gates yakaramba namadhamu mucovid ane mari yese indamukabviya nemhepo ine mari yese ndoona kuti marriage hairespecte mari kudivorsa Bill Gates ndati ari sisi wangu ndawedza kufira ikoko ndaenda kuti ambana naBill Gates kuneshuwa vana tanoka vanonga ane zvaakaconsider kuti no matter is a millionaire but I can't take this anymore. Demon remarriage I respect mari and I respect futi urombo ukangoshayiwa mwari chete pane nyaya kune level yekuti you can handle sautona bhazi vanototi nyorai mukati in case of emergency kick out panel ukaonera kudangudamungupadza ubuda ukangochinja level yetransport mukaenda mundege avanyore wo zvakafanana ukangodhakwa zvadhakwa kugara kujamba maresults square ndimenekiti vanoita ndege hai ufunge nekunakidza kunoita ndege kuti am flying tomorrow zvikadhakwa vanova flying tomorrow yaipa why every level yaunoda every blessing yauri kuchemera kuti mwari rambai muineni. Good things are dangerous if you cannot manage and if you are not mature to handle. Atenga mota blessing mota yapo mwari vaineni mumota iyi satanaida mokuraya uchifamba netsoka ari mikana yawanda wazvinofamba netsoka waimbotumana nevanhu kamaheadhoni netsoka sorry mukoma maheadhoni etsoka makumota kubaba makamiriwa every level in a devil atakumirira. The more God blesses you, the more you must worship and seek God. A viper will always come out because of the heat. Reasoning yawinayo usati wani zvakanaka yakasiyana nezvaucharizena kana zvakanaka zvapo. Unomona namdzimai wake but pane zvimwe zvine mafekta anenge achikonzera ndowanda zvayo nyazona kuti wani wokuita sei naye kwedu isi tiri vayera moyo makuyera moyo pasala iyoyi azokunana nokuti kuti ndozvo kwedu ndokati 2 waidi kuzviita uri murombo unati zvetu zvazviri mari zvazvakamirira mari yacho nzoti kwedu baba utaita 1 zvinoshoreza hazvisoko asi zvokwedu izvi enda maakuziva rudzi rwenyu mari yapo ada kuwedzera. Good things are not good to everybody, so sometimes God will protect you with that level because he knows. But inodya sadza nefishi mwana wangu divine
ndinopota ndichitobvisa minzwa ndomupa fishi ndeyake pandogara nayo ndini. Why? Asati akugona kupatsanura minzwa nenyama, anogona kuuyiwa nezvinonaka, nokuti zvimwe zvinonaka zvine minzwa mukati. Unoziva kanje ndedhipa ipapa. Warning is enough. You need God to help you. Mazata inwa mbao watonyora. Be faithful to one partner. Bishitamba ne two baba. Nabasa ni zwakanyora za. Imari yacho ndi nayo. Be faithful to one. Kana asiri mwara taura. Jesu asiri mandiri. Warning. Aisi empowerment. Ane watonyora tu usaba. Batiwa kana wakuda kubantanga tarisa kune vanhu kuti kuna mwari era kanyora. Ukatotenga suit vanotonyora mukati dry clean only, but hauteverwe kuti aenda nayo uyo asvika nayo iri kumba. Baba unowacha havamboteverera, but kana wawacha uchifamba nayo akawachwa so vanhu vanozitaura tawacha unowacha usiri kuemba kai chakaita kuti vanyore inomakisa. Baba harisumboteresai mabhachi evanhu ikawachwa inooneka. Haisi secret baba. Unowachira mumba but kana wapa ndatokuudza. Drekini yarema baba. Wacha nemvura. Haisa musefu. Ndaimbo zvifunga kumusha ndine mwe muzukuru wangu ariko. Sandaida kumpa sutu, sandazoona kuti kumpa dambudziko. Woza achangowacha angaite sei. Woza wati wasutu tawopiwa mari dzeClean Food. So when we're blessing everything around us at this level, you cannot manage. Only problem, yes, but the problem is better than the breakthrough tomorrow. Why? Because you can also have the ability to manage. You can lose life because of good things. Tonight, but we out today, Maradi, I don't know, but I don't know manje. The type of it, I saw them on a look at us, but that's Mariva no. I didn't get money. No, that's not a way. The passion my report down. I don't want a report, but to push my motor tonight. So Mariano he's saying you got the ability to manage and you got a 7 pride. Was pride to Budam Shoma. Was not that you are not so not actually put in the life. Really ordinary, really common. But unadari washikamantu bamushi. Bakuru. We finish. Just give me 2 minutes. Samotoka leswa. Help. Babuda nyoka. Babesa moto abasikubatsira. Unaleva kuti help evanhu pane painogumira maringe chakuwira. Pamuchato vanogona kutobhedhera mari yevhenyu yekatering. But pakuzova nemwana ukashaiwa Mwari. Mchato wakanaka unodhura. Haisi guarantee yekuti uchabata mwana. Enda havana zvavangaiti. Nokuti vana chipo chinobva kuna Mwari. Mukuru mukashaiwa Jehovha mukaimba zvinhu zvenyu zvese kune situation inosimuka yekuti kana Jehovha vasipo kurongeka nekugona kwese hakushande nokuti zviripo zvinobuda kana kwakudziya. Dai mabasa awanikwa akawanikwa acha expose iwewe kuti hauna kudzidza nokuti every job wanoita interview izve zvaubvunzwa zvechikoro because hakuna kwachiri kudiwa saka unoita kunge unacho zvanzi pari kudiwa anoita zvakata 5 levels unoziva taakuzikanwa manje tatinosvika ikoko zvinokuexposa. Why? Because basa rikazovako interview is a guarantee kuti vanotoita. Auta takanyanyotambura wakomana zvinhu zvakaoma kana apo sotipinzeiwo. Baba aya magetsi aya tiri kuda qualified electrician. Kwete munhu akanyanyotambura stereki. Unofira patransformer. Knowledge tiri kutoidimanda nokuti zvinhu zvaa-right. So kuita right mezvinhu haisi guarantee yekuti zvako zvinoita. Kana iwe wacho usiri right. Baba mukana ngaivhurike mukana ngaite kumikana yese there is a demand iriko. Ndadaudza mwanzadzi yangu so ndikati unoziva kuti
Dhimoni likakwataka unonosarorwa wakanaka. Ukaenda futi kubhawa. Varume vacho vari kuda zvifero kubhawa. Vakuda zvakanaka futi. Kwete zvekuroora. Zvekutambisa. Kuti kana watoti shatei. Satani uri pamahwani naye. Wozi kubhawa futi haakutorise. Aona. Kubhawa kuroorwa munhu. But varume vari kuda chifero chakanaka. Chekudii? Kunaka yake muqualification nekubhawa kwese. Yoshaiwa Mwari. Obvaenda zvako kubhawa kwacho futi. Havatori futi. Unozokumana chikwinyana bhaso unaona kapinda kakaipa. Unaona kapinda kakaipa. Mumachisiwa akamira imomo. Bofa chokuri hafu kudaro. Takapfuura neko taiona izvi. Ndazozwa mwakunyepera vanhu. Kuti chechi hakuna rudo, but kubhawa kune love. Saka ati vanhu vanombonwira kubhawa. Utakaenda koka. Iriko yaunoti love haisi love. Pese pasina umwari. Runonzi rudo hapana pane kuhwandirana. Baba pakashayikwa Mwari rudo rwemunhu rune malimitations uye rine zvarinotaimira. Vanhu unosvika so vachingochinjana magi. Iwo unongowabvunza iraundi iri kutambwa. Yongoti I love munhu wanatenga ringomuisa vesa. Havaite izvozvo. Kuti ainwanawoka. So ukashayiwa Mwari kunyika kwacho futi kuri tough. Vaunokukidzana navo kunyika kwacho vakaromba. Saka kwaMwari kwakanakira kuti haurayi hama dzako. Iye Mwari wacho ndiye akatofirwa nemwana wake kuti zvako zviite. Kwedu kwakatosvika kudhara kwenyu unofanira kutonoraya wega. Chingouya kunoka. Wakutoraya kwacho unotokwata futi. Sagarantiye kuti uchasimuka hapana. Hukusha unototeta uri murume komunhu. Chiuya kuno kwawakafirwa naKristu unongochitsika-tsika. Moto wakanaka kuchitonhora. But unogona kupisa imba pakashayikwa control. There's a tragedy story yakaitika, a sad story. May their souls rest in peace. Varume vekuzvishava kana vakainzwa. Vakafa nembaura mumba. Vaida kudzirwa ndobva vatofa. Chando chakaipa chinouraya vakafa nekudziya. Good things without knowledge or control. Knowledge yavakashaya yekusaziva kuti tikavhara mahwindo nemadhoo nemarasha aya munoita carbon monoxide tinofa. Saka knowledge yakashayikwa pari kudzirwa kwaidiwa. So in life you must get knowledge. Chese chaunoda mari ukaida iva knowledge kuti inoshandei inoitwa sei. Because ikangouya pasina kurongeka inokurongera. Unerekana wani mwana kuchegutu nenyaya mari iyoyi. Iyoyi msho zvausitomborongwa kunaita mwana kuchegutu. But mari ikangoti muzviraundi unobereka. Nechauinayo unoita kacheche ndikokuudza. Baba muzvinyepera ndakatoguma tiri vangu yawo it's okay. Tano. Mara wiziwe. Inokudza kuti zvinochigoneka mhani vamwe varume vari kuita. Undono ndatomurume zvezviwa. Dandinamati. The more God will open the doors and bless you, the more you must love and seek God. Unoda Mwari nguva dzese. Usanyeperwe. Kana vanoti mari twako so wasafe. Safety yemunhu iri muna Kristu. Kana une maconnection so nina madhara ari kumusoro chizwana nawo so wasafe. Safety yako iri muna Kristu. Amen. Varume zvimwe zvese zvatingachemere tikada zvakanaka yes. Vachakanakisa kuva naMwari wacho. Tine makesi evanhu vane mari dzavo vanoita suicide. Inaiti kana vane mari unozviurayirei. Ane zvikwereti ari kusara. Ane zhinji azviuraya. Achifirei pakashayikwa Mwari pakashayikwa discipline, you can lose life. Money is not a guarantee that things are okay. Kumiri kwatinomboenda kune mahaya cases esuicide nevanhu vane zvinhu zvavo. Ndaiti kana zvinhu zvako unofirei unomboda kune zvinhu zvako. Anosvika palevel yekuti zvinhu zvacho hazisi kumupa joy, zvikazviuraya. Iwe unongoti ndikaita tunhu twangu baba ndarongeka. Kurongeka kwemhando yepamusoro kuti Mwari vaineni. Ona imwe type iri kuita ngochani mari yacho anayo ane mabusiness ake. Kwadi kuzvironera mukadzi haachada. Choice yauya mari iri demonic. I respect the property nemabusiness ainawo. Akutoda mumwe murume yari murume. Life inokusvitsa palevel
Yakuti zili normal, zite normal. Kana Jesu asipo. So I want us to pray. Just raise your hand. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Takumira nyasha. Nyangwe mukudzia, nyangwe mu breakthrough, nyangwe mukubudira. Rambai minesu. Muneza